Delight Training Center. Baba Isabel, new Daigejo, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, Emmanuel, Waroi Havana Piro Mumba, Iwe Po. And it on. So what Muria Zimbabwe and the Pindra and the Makadiba Papa and Kadimakuzu, Wamakase was Sicilia Banda Bamkanda Pusu, just like Chimutoka Chipata. Paka. Headlands. Usapi. Chirikoti good in headlands. Didn't Zurenia Iripana Muria Zimbabwe. Vakuru kana kuti shona neswi rechivanhu rinotizo mbudzi kuberekera pavanhu hunzi ndidzingi kuimbwa right vakawanda vakasvika pakuzisungirira vakawanda vakasvika pakunomwa poison nenyaya kuti dzikavaremera vana vanotaura navo vanodzipedza vega dzikavakurira votobva vabva nekupedza upenyu panguva iyoyo asi vanotizira kuvanhu voda kuvabatsira sepachimuti yauya nyaya ndei vanhu vapenyu varipo vari kurarama izvezvi nditsudzura nditaure fafaidzai mukoma KB pana baba vakafa kuheadlands ndiri kukumbira vagari vekuheadlands vatifambidzi naye nefenyuro ndenyu 0713-938-538 WhatsApp number ye National FM Radio. Pana baba vakafa rimwe gori kasi kanga no 2017-2018 baba vachibva vafa pavakafa baba pana mukadzi anga karoorwa nemusha wake munzvimbo ishi asi neine ukama na baba vakafa bakafa baba parufurwa baba ava pane mwanakadzi atori muroora kune nzvimbo atori kuramba kune nzvimbo asi iri nzvimbo imwe chete akataka kumanifesta chese munhu akuroora nebrain achitaura sera baba vakuti ndini nengi achibuda pamwanakadzi uyu asi sitari munhu aichibuda pamukadzi uyu isitari munhu atofamba nomwe musha sokuti inini ndafa mwana wekangana vauya parufu otaka kumanifesta achibudisa sitara muti ndini isusina kukama yes vanhu vakati chii kusvikanisa autiziva kurona ninjiri mutarire mone vanhu vachibva nyarara mwana akagara achizviita kokoko kusvika arambwa nemurume wake kuti zvari kuita kwete ndobva aenda kumakwani kwaamai vake arambwa nemurume amai vakafirwa nemurume uyoyo vasara vari chii shirikadzi murume afa izvezvi kutaura kwandiri kuti amai vanga vachigara nemwana aibudirwa nemufi waasina rudzi naye akabva aruruma mai vake dama zvikanzi iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita achiruma mai vake pakutanga ichiti ndibhosho iye asina kukama nabhosho apo bhosho akafa iko zvinozvo aruma mai vake achiti ndine bhosho wakandidya iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita nyaya ndikutaura chiri kutodziya amai vari kutodhireswa ronda mwanasikana achibva atosungwa ndokuenda maoko emapurisa izvezvi amai vari kutodhireswa vakatobviswa mastitch asi nyaya iri kubuda kuba kwevanhu ava ndinyaya yekuba kwabhosho kuti mwana ari kuti izvo ndini nhengi ende iwo ndokandiuraya achitaura mai vake ndoda kutokuurayawo zvawakandiita asi ari kubuda pari aisi amai ake ndokubva zvasvika mudzive dzevanhu vakafirwa nyoroshiwiribhinifo vakachiwemba geminikakuti baba venyu vari kumuka kavo izvo zvikurumane kuri kuita vanhu ava ndi baba vako vakatoruma mukadzi uyo vachiti ndiwakandidya wakandiuraya ndoda kukuurayawo varidzi vehama yakafa kusanganisira vana vemufi kusanganisira mukadzi wemufi ndo vachiunza nyaya manje ende mukadzi uyo ari kutaura chiti makandiuraya mukandisa mudura menyu izvezvi handisi pasi ndiri mudura saka ndoda kukudyawo kana tirigara mudura tigara tese iwo unosarire panyika wakandiuraya mwana ari kudaro kuna mai vake asi achiita senge munhu akabudirwa nemunhu akafa 2018 so hama dzemunhu uyu manje akafa ndo dziri kuti takaviga munhu wedu ari pasi ari kunzi ari mudura yachoti iyo ava amai vakatoruma nezuva kunzi vakaruma nababa venu vachibuda pamwana uipapo toita sei varipo vanogona kuti batsira kuti vabedu kana vari mudura zvechokwadi zvibude pachena tikavananga direct tinogona kutosungwa nemutemo wenyika pamhosva ivo semhuri pakashaya baba ava 2017-2018 yamuri kutaura nezvayo ichokwadi vakambofamba here kuti vanzwe kuti munhu uyu afa nei vainzwa zvakasiyana siyana asi
shoko riri kutovaremere kwezvinozi ishoko rakaitika pamwana uyu nokuti mwana uyu vasati vafamba akataka kutomanifestarwa vari parufu right iko zvino zvadzoka zvakadarume amai akachiti ndiwakandiuraya apa ndigire mudura nako mwana uyu akura sei mukadzi akatori pamusha wake nemurume wake akatodzingwa pamba nemurume atonzi one zvaakuita nekuti atasinga munhu ari kumhanya pfungwa asi pakumhanya kwake pfungwa chinhu chaari kutaura chakazara chaasiri kukanganwa inyaya yekufuwi right mufi iye kana akutaura kana akubudirwa mukadzi uyu ari kutaura achiti kudini ari kuti ndini nhengeni munhu wakafa Kanyemba bhonzo. ndini kanyemba bhonzo ari kubudarirwa achibva ruma mai vake zvikanzi ndakuruma ndoda kukuwadza wakandikuri kuti ufe sezvawakandiita inini haungandigarisi mudura mako kubva kumanifesta kwaakaita mufi asati avigwa izvozvi mufi avigwa paune makore zita riri kuramba richitaura ndiro rimwe zita rimwe chete iroro zita rakataura kuti ndini nhengi ndabuda panapa ndiro zita rari kutaura zvakare kuti iko zvinozvi ndakukuruma because nguva yesei wakandigarisa mudura ndoda kuti ugofawo sezvawakandiita yes amai vakarumwa vakura sei vatori nemhuri atori muchemberi ivo baba vakashaya vari kumanifesta kuburikidza pamukadzi uyu vanga vakura sei munhu angatokura zvakatori nemhuri yake zvine pamwe tikangoti atori munhu aifanira kunge akatoguma akenga kuti angomirira kurarama senzira yamwari ya pakaipa vedare muri kunzwa chiri kubva kuheadlands rusape saka vehukama ndivo vaunza nyaya iyi kuti toita sei tonanga here vanhu kuti kunyaya yamuri kutaura nezvekumba kwedu iyi yakamira sei tikavananga isi mhosva vakambosvika kuvakuru venharaunda ndozvavari kubvunza kuti titangire papi okay rega tinzwe vedare ndosaka vateereri manyama vari t 0713938538 0713938538 whatsapp number yaNational FM radio hanzi kudiniko slobela woye wonzwa vanhu vachiramba kuti mubereki haroye mwana wake ndatya utichaona kambuva vakiti kunjani wena nobet chabeta shekman matono regai samuel gwaya prominent mandombo Elias Arumando the National FM shift boss Victor Katiyo Alfred Mafrato madeko famba laki makanjira Brian Madziwanzira tinashe gotora Kelvin Zhuwahu Innocent Manyoso Denford Charlie Mr. Dizach Gwedeza and David Churukira good morning muningiwa right lomfana wami umelody mavima right kunjani ngu tichaona shumba makwerere kobulawayo Cowdry Park le kuriseko ku Cowdry Park nasi regatinzwe kuti vamwe vanoti kudini ya zvakaoma chokwadi morning mukoma kanyemba na boss chokuslovera icho chakanyanya hamuna kunyora zita renyu uye kuti matumira message muri kupi kwa Rusape yapindira kwa Rusape uko hanzi ngavanange vanhu right ngavanange vanhu vari kutaurwa avo kuti vane chekuita nezvekufa kwababa avo ndinonzi boss venge muri kupi kwababa Isabel hanzi ngavaende ngavanange vanhu vari kutaurwa kuti imimi amai ndimi makandiuraya mukandisa mudura nguva yareba saka ndinoda kuti mufewo saka hanzi veukama ngavaende ikoko ameno zvinoitere baba Isabel handizipa mutemo ndinoda kutedzera kazhinji nokuti nyaya kwedu gononge yakanaka padzozoikanganisa kanyemba na bojo shando kumubatsiri akabatsira akakuslobera uyo ndiri kuda uka nhamba dzake ndimutsirewo ka Susan muzvidzwa mbuya nyoka mama vangu kuzoti tinashe gotora Shakman matono rufaro kamanura Nobel chabeta Victor Katiyo Kelvin Zhuwahu Israel Tembo Van Gaal Innocent Manyoso prominent mandombo tichaona makwerere kobulawayo regesa muro gwaya Gift Chiruka Clemens tachiringana Stephen Mashawe Laki Makanjira Brian Madziwanzira